Makadi muri yeZimbabwe mativi mana ose enyika. Sekuziva kwenyu ndini wenyu maisokani kana kuti Mbuya Soko vamunongoziva mazuva ese vachiuya nezvidzidziso zvakasiyana siyana mukati mevanhu vanodawo kuziva zvakasiyana siyana. Ranhasi tisingapedze nguva ndine nyaya iri kunetsa inotoda kuti tizivisane, inoda kuti tidzidzisane kuti tizoziva chirevo chezvatinenge tichitungamirirwa nazvo kana kuti zvatinenge tichipindana nazvo. Ndine nyaya yehakata, chinombonzi hakata chacho nezvinoitika nezvinokonzeresa kuzoshandisa hakata dzacho. Regai ndidzokere kumashure kuti pane zvamunofanira kuziva pane zvamunozongoona zvaakuitika. Tine nyaya yekuti tine zvinhu zvitatu zvinotibatsira pavanhu. Tine maprofita, tine masvikiro, tine nganga. Ndoda kuti muri yeZimbabwe kana kuti muri dzose dziri kunditeerera kumativi mana munatsobata nyaya yandinoda kutaura nezvayo nekuti inenge yakati simbei, inenge inotozokubatsirai ramangwana. Ndataura kuti tine maprofita, tine masvikiro, tine nganga. Mukada kutarisa kune vasinganzwisisi vanongoti tese takafanana ipapapa, zvakatofanana. Asi manje chiregai nditaure kuti chekutanga chinotonzi svikiro chacho chii? Svikiro ndo vaya vanopoterwa, vanotopoterwa vamunozoti vane mudzimu. Handiti vanopoterwa, kana vachipoterwa zvichida ndisekuru nditateguru ndiyani, asi svikiro chinhu chapotera, mweya watopotera pamunhu iyeye. Uri mweya wakanaka uri kuda kudii? Kubatsira. Handiti asi pasvikiro manje kana uchinge wauya manje, svikiro mweya akauyiwa ndambotaura kuti wapotera pamunhu. Asi kana uri mweya wapotera pamunhu unenge uchitsvaga gwara. Ndo vaya vatinozoti vanoita matare, ndo midzimu inouya ichiita matare, kutsvaga gwara rezvinenge zvichiitika pamunhu anenge auya kuzondibatsira, anenge auya kuzobatsirwa. Saka sesvikiro ndinototanga ndapinda mumweya, ndaakubvunzira mumatare kuti zviri kumbonzinyi, kureva kuti kubvunzira pamweya. Handiti kubvunzira pamweya kuti zviri kumbonzii pamunhu, nditsvage gwara nenzira yekuzobatsira munhu iyeyo, isvikiro kai. Kozoti zvakare tine nganga, vamunozoti nganga, nekuti ndinoda kusiyanisa muzive kuti nganga haiziriyo svikiro. Handiti nganga vavabatsiri manje. Mukada kutarisa nganga mubatsiri anoshanda nemishonga, uyewo kuti munongoenda hapinzi matare. Mukada kutarisa nganga munhu asingapinzi matare asi achiziva tsanangudzo dzawauya nadzo kuti wati gumbo riri kurwadza, wati une mhepo, wati une munyama, okugezesa. Handiti vazhinji munonzwa vachiti hanzi takanogezeswa kwasekuru, takanodii. Iya nganga iyi inongoti haipindi munyaya yemunhu, iri kunzwa nyaya yemunhu kuti wati ndine gwapa sekuru. Saka sekuru vanongoti aiwa maziro angu egwapa nemapindiro angu egwapa tinogezana, voziva mishonga yekurapa. Saka kazhinji vamwe maherbalist paunganga. Handiti muri kunzwa vazhinji vamaherbalist ekuziva kuti mushonga wegwapa uno wakadai, mushonga wegumbo wakadai, mushonga wezvakati wakadai. Vasiyana manje nganga nei nesvikiro apa. Svikiro iri kutanga rabvunzira pamweya. Nganga handi dzese dzinopinda pamweya. Dzimwe nganga maherbalist, dzimwe nganga again dzaakushandirana hand in hand nesvikiro. Zvizivei kuti pasvikiro ndaunza, pane kuti unenge waunza rondedzero yechizukururwa chako, waunza rondedzero yechizukururwa chako kuti ndakuona uri kutongwa nemweya wengozi, chatongwa negwapa, ndowana solution manje. Ndowaunganga, ndaakuziva kuti ndinopinda sei
kuti zvandanzwa pamuzukuru apa kuti rematare rabudisa kuti imhepo igwapa mweya uri kutonga wedzinza wezvikwambo wechii pamweya wezvikwambo ndaakuda solution. Saka ukada kutarisa pane vamwe vanobva vaunza solution vabuda mumatare vabva mumweya kana kuti vachitori mumweya kwaakupinda wesolution kureva kuti ing'anga uri kushandisana again neushoperi. Handiti uri kurinzwa svikiro rapinda asi rapinda svikiro rine solution ung'anga hunofambidzana nekurapa. Handiti muri kurinzwa ung'anga huri kufambidzana nematare ako. Inini ndiripo saMbuya Soko, ndiripo saMbuya Soko kuti ndikwanise kukubata iwewe, ndikwanise kukurapa iwewe, ndinotanga ndarivhunzira rematare. Ndarivhunzira rematare zvizive ndati isvikiro kai zvariri svikiro ndiri mumweya. Kana ndiri mumweya rabvunza rematare rine solution. Kuva nesolution kwacho kureva kuti Mbuya isvikiro asi zvariri svikiro murapi zvakare. Handiti muri kurinzwa isvikiro riri murapi nekuti handisi kubuda mumweya ndichangoramba ndiri mumweya. Ndokuudza kuti chizukurumbwana chiri kutodiwa ndechekuti tipinde takadai pane zvauri kuda kurapwa nazvo. Zvino manje pasvikiro neung'anga pane trick. Handiti muri kunzwa pane trick. Ung'anga ndakuudzai kuti kurapa, ung'anga hwaakurapa hwasiyana nematare. Handiti uri kurinzwa zvawasiyana nematare iwe sesvikiro rabudisa nyaya waakuziva manje kuti ndinoritsvaga sei, ndinotsvaga sei nyaya yangu kuti ndibuditse. Handiti ndibuditse kurapa mwana uyu nekuti chiri kudiwa kuti tapinda matare ngaarapike. Handiti muri kurinzwa tapinda matare haana kuuya kuzonzwa asi auya kuzodii kuzorapwa. Handiti muri kurinzwa asi zvauya kuzorapwa iwewe sesvikiro unoshanda sei. Handiti muri kurinzwa sesvikiro mabatiro ako anongoperera pamatare here kana kuti haperere pamatare. Zvavauya kuzonzwa vachida kurapika ndo paakupinda nyaya iya yandanga ndichimboreva nezvayo yehakata. Handiti muri kurinzwa chinonzi hakata chacho chaakushanda pamasvikiro chaakushanda paung'anga. Handiti muri kurinzwa ndo pakurapwa kapa nekuti kana uchishandisa hakata zvishandiswa zvakasiyana. Ndiri kutaura urapwa kana kuti masvikiro amakare kwete azvino aakungoerekana anzi masvikiro. Masvikiro amakare ekuti aiuya nenhoroondo. Svikiro rese rinouya nenhoroondo munozviziva. Haringouyi kungoerekana rauya rongoti ndasvika pano ndiri chizukurumbwana ndauya kuzobatsira. Asi rine nhoroondo yaro yarakabva nayo kutoziva kuti sekuru ava vanga vakamira zvakadai, tateguru ava vanga vakamira zvakadai. Vane nhoroondo yedzinza ravo. Zvavane nhoroondo yedzinza ravo vasvika sekuru ava tiri kutoziva kuti vauya kuzoponesa. Havana kuuya kuzongotipedza nekurwa hondo chete dzisina kuponesa. Saka zvariri svikiro rine nhoroondo rasvika rine mashandisirwo azvo. Mukada kutarisa ramakare mainzwa kuti kana vati vapinda vataura kuti mumusha mune hondo ndaona ugwere huchauya vaiti pindai musango munotora muti wakadai kana kuti shandisai zvakadai atobatsira watorapa watishandisai zvakadai kuti zvigoitika. Saka paakuuya manje nehakata dzaakutaurwa. Hakata mukada kutarisa isvikiro manje. Ndini Mbuya Soko ndaakubvunzira kuneve kwangu. Saka hakata dzakasiyana siyana. Musangoti hakata mabhonzo mamwe musoro matehenya. Hakata dzakasiyana kati tine mabhonzo emhuka dzakasiyana siyana, tine matehenya madehenya emhuka dzakasiyana siyana, misoro yemhuka dzakasiyana siyana. Hakata ndiri kuda kuedza kuti hakata dzakasiyana. Ndiri kuda kutsanangura dzezvandinotoziva dzevaishandisa ketero. Ketero yaive nzira yehakata nekuti kana uri hakata kubvunzira kubvunzira gwara, kubvunzira nzira negwara riri kunetsa chana. Saka ipapo pakuzoti wasvikira uri mumweya
zvauri mumweya pahakatsa ipapo uri kuda kuvhunzira nzira yepwere kuti anopona sei, zvakamira sei. Zvakangofanana nekuti zvakamira sei pamwana totoona kuti hondo yakamukunga, hondo ichibva zvakadai. Saka hakata manje dziri kupinda pakasiyana siyana. Kuhaka kuya inzira imwe inoshandisa yakafanana nehakata. Kana ndichiti inzira yakafanana nehakata nekuti ndiri kupinda mumweya wemunhu. Ndapinda mumweya wemunhu ndiri kuda kutsvaga zvinetswa mudzinza iroro. Handiti zvasiyana nekuti ndiri kuda kumbotanga ndakanda mabhonzo pasi. Mabhonzo handichakanda, handina dehenya, asi zivo rangu kana kuti svikiro riri pandiri rinoti pinda mudzinza remunhu iyeye utsvagane nezviri kunetsa mudzinza iroro. Kwete kuti ndipinde mudzinza remunhu iyeye ndarova pasi remabhonzo, ndarova pasi remadehenya kuti ndinzwe kuti vari kunetswa nei. Nekuti rematare randiudza kuti vana vane dambudziko, asi redambudziko racho raakuda kuti ndiritsvagiridze ndohakata manje. Hakata kutsvagiridza dambudziko remunhu kuti rakamira sei. Ivava vanenge vachishandisa, handiti ndiri kutaura kuti tine svikiro neung'anga. Iyi yang'anga isina kupinda muusvikiro iyi. Handiti muri kurinzwa? Isina vapoteri. Asi zvaisina vapoteri ine zvainoziva. Handiti muri kurinzwa? Pane mumwe munhu anoshandisa zivo yekuti kana akashandisa mapfupa, kana akashandisa makwati, akaarovera pasi rikasinana, kana kuti rikavhumbamira, riri kureva zvakati. Handiti ari kubvunzana nemapfupa ake, ari kubvunzana nezvaari kuona, ari kubvunzana nezviri kuitika ipapa kuti zvakamira sei pane zvizvizvi. Handiti zvakamira zvakadaro. Ukada kutarisa, ivo vanotokandira pasi vane chirevo, vanotobuditsa nyaya yezviri kuitika. Sei ndadaro? Nekuti parakandwa nemaitiro aakaita, kusunamira kwaro anoriziva kuti kana rasunama riri kureva zvakati, kana radai riri kureva zvakati, kana radai riri kureva, okuudza kuti aiwa ndabuditsa hondo mumusha, ndabuditsa mhepo mumusha. Handiti uri kurinzwa? Saka iroro manje rekuti rakandirwa mapfupa risina kupindirwa matsare, raakushandisa njere kuti kana ndati mhepo ndaakubuditsa mushonga wemhepo, mushonga wegwapa. Zvasiyana manje rinobuda musvikiro. Handiti muri kurinzwa? Rinobuda musvikiro. Ndati nyangwe ndiine nzira yangu yandichatsvaga nayo inobuda musvikiro. Ndapinda mumweya kai, ndapinda mumweya ndikaribvonyongora redzinza rako kuti aiwa kwashumba, kune zviri kunetsa zvashumba zvakati, zvakuri kunetsa zvashumba zvakati. Ndotsvagiridza mudzinza rashumba iroro, ndatsvagiridza mudzinza rashumba, ndichaburitsirwa chakanetsa nechiri kunetsa nechiri kukonzeresa. Chiripo ngatibuditse mudzi wacho. Zvino hakata dzinobuditsa nyaya, hadzibuditsi mudzi. Handiti uri kurinzwa? Dzinobuditsa zviri kuitika ipapo. Hadzichabuditsa rondedzero yepandakadonhedzera kana kuti pandakadonhedzerwa pacho. Kazhinji ukaenda pang'anga inoshandisa hakata, ing'anga. Ndakuudzai kuti svikiro neng'anga zvakadii? Zvakasiyana. Saka ng'anga inoshandisa hakata, kutaura chokwadi, vazhinji vacho vanotoda rondedzero. Ndosaka vachikubvunza kuti kwamabva kwakanaka here? Iwe wotaura kakuti hakuna kunaka, maita urwere. Handiti? Saka watonditungamirira. Saka kana ndichakanda hakata dzangu, ndaakukanda ndichitsvaga chinyaya yeurwere apa. Nekuti iwewe ndakubvunza kwamabva machena here? Iwe wanditi hakuna kunaka. Chii? Urwere, tauya neurwere hwemwana. Zvasiyana manje nesvikiro. Svikiro nyangwe mauya, tambanudzai maoko enyu nemakumbo enyu, iro ripinde pamweya. Kana rapinda pamweya, riri kupinda kune dzinza remwana, rapinda kune dzinza yemhuri, rotaura kuti ndaona zvakati zvakati, richakududzira tsoka dzamafambira. Handiti uri kunzwa? Radudzira tsoka dzamafambira. Iwewe kana muine zvamunozoda, mozotsanangura sekuru, mumusha tinongotozviziva, igaroziva kuti mune zvikwambo. Asi nyaya yazonetsa sekuru, ndezvakati zvandavinga ini dunga munhu. Asi unonge watovhurirwa
handiti uri kunzwa watotungamirirwa chiri kunetsa mumusha. Zvasiyana nekutungamira. Ndosaka ndichitaurira vazhinji kuti ukatungamirira n'anga zvafanana nekuti hauna kwawaenda, wamupanzira kare. Kutaura chokwadi paakatomuudza kazvese. Saka inini handizi svikiro kaini. Svikiro ndo rinoziya kaini. Haizi svikiro. Ndakuudzai musiyano wesvikiro nen'anga. N'anga murapi. Saka zvaari murapi nhaiwe ndingangotanga kurapa chinhu chandisina kunzwisisa kuti ndechipi. Ndiudze kuti ichi gumbo riri kuvhita, ndotsvaga zvinovhita nezviri kuvhitisa. Chokwadi chekuzivisana chisina nhema mukati ndechekuti zvinhu zvinofambirana nenguva. Vanhu vakufambirana nenguva. Handiti ramakare maiziva n'anga dzichifamba nematehwe, dzichifamba netsoka, dzichifamba dzisina bhutsu, dzichifamba dzichiratidza zvuma kuti ndiripo pano ndionei. Asi mazuva ano, uye vachitonyora kuti n'anga pano. Asi mazuva ano zvekuzviwedzera masimba, nekuti zvavakuita vana vemazuva ano vanoguta vaona saTomasi. Ndochekutanga. Vaakuda mashiripiti, saka vanotowedzera zvinoita kuti zviunze nyaya. Zvimwe zvazvekuwedzera. Ndozvandati kana iri n'anga vashoperi ava, zvavari vashoperi vehakata ava vanotoita zvese zvese, mamwe amafeja. Zvasiyana nesvikiro. Svikiro harina feja. Nekuti ndakuudzai kuti idzimu rine nhoroondo. Idzimu rekuti kana vauya Mbuya Soko apa, ina handisvikirwa hangu, ndiri kuzviti Mbuya nekuti Mbuya ndiri mukadzi, asi vanosvika ndisekuru. Kana vasvika Soko vacho, munotoziva kuti patota musiyano. Haachazi iye mwana wenyu wamunogara muchiziva. Saka zvasiyana nazvino zvekuti unototi iwewe uri kushandisirwa dhaiza, uri kushandisirwa tumiti. Zveshuwa ramakare kwaive nemadhaiza here? Kana hakata dzaakushandiswa mazuva ano, unotoona wega kuti zvimwe zvinhu kutorwa brain dzataakuitwa apa. Asi manje chinoguta munhu kutsanangudzwa. Havachinei nezvashandiswa, vane zvabuda musarudzo. Ndozviri kuitika. Asi manje zvabuda musarudzo zvacho chichenjera. Munoziva wakaipa Satani, mweya wetsvina unoona kukunda wakatochena. Ndo unotungamira mberi. Mweya wengozi, mweya wemadhimoni, wehurombwa unotoziva uchikurasisa wotokunda uyu. Ndosaka muchinzwa zvichingonzi all that glitters is never gold. Nekuti ivo vanouya nekupenya kuti vakuhwinei. Vouya nezvakawanda kuti vakuhwinei. Asi panozokudyirwa ipapo pasolution. Nyangwe tsanangudzo dzabuda nemo. Solution inokudyai yokuratidzai kuti uyu apinda asi kubuda haana kugona. Handi muri kunzwa? Saka hakata zvimwe zvaamafeja, asi zvaamafeja. Chokwadi chiripo, feja iri kubudisa chokwadi. Ndosaka muchiona ndine ishu yandisina kumboclarify yemaprofita. Anopinda mumweya okuhakanura zveshuwa. Chiri chokwadi chisina nhema. Asi manje imimi vanhu we can't define kuti uyu mweya uyu ndewe chokwadi ndewe nhema. Ukada kunzwa ndimi dzacho unotonatsoti vedu indimi dzedenga here idzi. Zveshuwa ndimi dzaakutaurika. Munongototi kana nyangwe kumachurches munongoona neprofesi inozobuda apo, ndimi dzacho ana Candy Cross River kana nemiwo nana Bondi munongobhena indimi kaidzi. Asi dzozotaura chiprofita chechokwadi. Kana newe ifeja siyaburisa chokwadi iri kutaura kuti pane nhema apa, pane zvakaipa. Asi zvakaipa zvaburisa chokwadi nyaya. Handiti munongonzwa maprofesa anongotaurwa kuchadai gore rino kuchaita nzara kudai. Zviri kubuda nendimi dzana ndinongobhena, ndinongodai, indimi dzabhondi. Asi dzadaro, asi chinozodiwa isolution. Nyaya dzedze yakupedza nguva. Svikiro ngariuye rotaura. Rataura tinoda solution. Chiripo chamunofanira kuziva. Imi vapoteri vanofamba vachida kutsvaga rubatsiro. Ndosaka kazhinji ndichipa blame kazhinji
kune isu vanobatsira. Handiti isu vanozviti vanopotera, zvizivei kuti umwe munhu aripo pakuteedzera aona kubudirira kwaMbuya Soko oti dai ndaitawo Mbuya Soko. Saka achabudawo nematricks ake akawanda wanda. Asi manje zvazvinoita manje zvimwe zvinouya in a tricky way again. Iyeye abuda nekuteedzera neurombo anogona kubatsira zvikatoita kune umwe munhu agonawo kubatsirikana pamatambudziko. Handiti zvotobuda. Handiti kozoti waanokokawo ozoramba zvotoramba. Sei zvichidaro? Nekuti pakubatsira panoda vakadanirwa basa. Asi hatikwanise kunhongedzera kuti ndiani akadanirwa basa. Ine Mbuya Soko ndouya ndichiti ndakadanirwa basa, uyoyo achiti ndakadanirwa basa. Asi chinozotipa kuti tizive kuti akadanirwa basa ndeupi, ndeukuti chawabata chacho chinobva chabudawo chobuditsa result. Ndiri kuda kutoti kune vana vema2000 kana kuti vamwewo vasingatendi, zvinhu zvemweya izvi zvinoda patience. Zvinhu zvemweya zvinoda kuti muteedzere gwara. Nekuti ivo vamuri kuti vanokurumbidza kubva vadaira nhasi ava. Ndinhasi ndo yandati all that glitters is never gold. Why? Because vari kuuya nematricks avanoziva kuti chawati ichocho chinoda chakati chopindwa nepakati, asi havasi kudzipinura the root cause. Handiti uri kunzwa? Mudzi wacho nyangwe ndikakupa nhasi iwewe zvikadaira wati ndiri kuda mari, vamazuva ano vanoda pfuma kungotambura chete kune mhosva mukati. Saka wauya uchiti ndiri kuda basa, ndiri kuda kuti zvinhu zvangu zviendeke, uyu wefeja anogona kukutokupa kukubatsira zvikaendeka. Asi zvaendeka tarisa kuti zvine katime frame, zvine expiring date izvozvo. Nekuti uyu akupa mudimbudzano wokuti zviitike zvaita, asi haana kudimbura chakakonzeresa chacho kuti utambure.